Ndoleleni bazali. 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 Munjani? Yapila. Manje nabanye? Abapi. Yapila. Kulungile. Elubona uwangu kapfupi. Tolibona Uwangu kapfupi. Ukafupi? Yeah. Mina? Uwangu kapfupi. Usuka kupasta. Kupasta? Yeah. Mahlalela? Yeah. Kunjani? Anyapila. Manje nabanye? Abanye bapi. Yapila? Yeah. Kulungile. Yashindile changu chapela. Chapela. Amukundwa shona. Ndoku. Okay. Yes. Aywa, sige zwi. Yeah. Sige zwi. Mahlalela. Yeah, Mahlalela. Mahlalela. Yeah. Yes. So ngene enjini. Yes, man. Don't worry. Uya Mahlalela. Uya Mahlalela. Mahlalela. Yeah, Mahlalela. Okay, welcome. Yeah. Welcome. Okay. Yo pinda. Pinda. Yeah, dinatenda. Pinda. Dinatenda. Yes. Oh yeah. Pinda. Yes. Mahlalela. Yeah, Mahlalela. Right. Hey, pakanaka. Yes. Mahlalela. Yeah, Mahlalela. Mahlalela. Yeah. Ya pasta da kataro now. Da kataro now. Alright. Ndiani kona baba? Amna ngemandizivisa uthi ndiani. Uyi anonzi Mahlalela. Zvakaitika ndezvekuti izvoni izvo ndo Mahlalela aigara na brother yake. Saka vainetsana ni mukadzi wa brother yacho. Saka tiri pano naye kakanguwa kadiki. Yeah. Zvakaoma. Vairashava chaivo. Kuinda? Aiwa, handei panze 2 minutes chete. Handei panze ndokukumbira hangu panze kwe 2 minutes chete. Ndada ndibozorora kai. Aiwa, atingoti mbichana. Okay, Mahlalela. 2 minutes. Okay. Mahlalela. 2 minutes. Alright. Mahlalela. 2 minutes. Yeah, okay. Alright. 2 minutes. Alright. Ndiudzeiwe kapuka. Ndofamba uchichengeta vanhu muno muSouth Africa iwewe. Wakati unozvigona kaiwa handiti. Handisi kumuda munhu uyu panapa. Famba ubva 1000 kilometers ubva kumusha tichiuya mukati menzvimbo ino. Ndinoda kunovaka kaini. Ndoda kuita zvinhu zvangu.
unofamba uchitorana nevanhu uchizovachengeta. Aiwa apa ndiri pastor akati no ngiti mutsvagire basa. Saka pastor ndiye murume wepanopamba? No. Usi murume wepanopamba. Saka pastor ndiye murume wangu ndiyakukudza zvokuita. Iwe wamwana manje. Mati ndati nyatsoterera wanzwa. Yeah. Uri kunzwa here zvandikutaura izvi? Ndikupanzwa. Ndati handingachengeti murume ane ndebvu. Yeah. Handisati ndane mwana ane ndebvu nini. Muno muSouth Africa kwaona vanhu vachichengeta naiwewe. Aiwa. Saka ndati handisi kuda udze munhu wako uyu. Inda nomuudza kuti munhu wako ngaende, handisi kumuda panapa. Aureta mai. Lowa mama. Lo. Mahlalela. Yeah. Ya kuti pastor wanzi akambokutaurira something. Pastor hapana zvakandiudza. Yeah, because madam ya vari kuwawa vari kukomplaina because muno South Africa ka zvinhu zvese Mahlalela mari mutaure chokwadi kuti ndati handisi kumuda muno mumba abuda indi. ya ndofunga wazvinzwe Mahlalela hanzi hamusi kudikanwa muno mumba. Okay. Yeah. But the pastor waitenzosevenza angati ndau kuzoshanda basa racho rakasati rawanikwa, saka muno kutaridza kuti uchengetwe ne mama Mahlalela. Okay. Ndakuende. Nega. I see problem mother Mahlalela. Money problem. Zvakanaka. Don't worry, Mahlalela. Oh, okay. Maimwen, I'm sorry to say that munhu haadzingwe because auzivi kuti upenyu hwemunhu iyoyi mangwana huchamira sei because akubva all the way kuuya kuno, saka kumuchengeta kuri nadzimungwa dzichirere chikugurirawo mangwana. Chizwai baba, kumudzinga kana kusamudzinga hazvinei nenisha. Haya Mahlalela, induti pamwe ndaita zvinhu zvezvino madam ndangata mweya munyoro ameno